Did you say purpose or yapa? I'm just going to let it. You just wait and I'm going to map it up. What is the cheese? Tu sais pas mourir. Undiregerera guys, chiri parugadzikwa chistendi chekuisa foni chiri kumbogadzikwa. Zvinhu zvacho chiri kuda kutowa. Chichida kuchabata chinechi. Chiri right size. Pachoda kungobata chete ichi. Achinobata. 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 Chibise. Apana njokuisa pere picho ndisei. Chakam. Icho chidzikisa. Patebhula hapana chinojegera foni yacho, saka ndizvo ndoda kutozama kuti nditsvage chinhu chinojegera, because chinhu chacho chiri kudonhedza ningirikiri ichi chinenge chakangofawo ichi. As long as foni isingadoni chete, chisapita. Let's hope haidoni. Kana chisapa. Ehe. Chaita manje. Right. Ya chaita. Vanjoka wauya. Chaita. Miwe. Chaita. Vanjoka wauya. Chaita guys, chaita. But ndakasviba rona video zviri kuita sviba. But zvona basa haisi nyaya yekuda kuonekwa, inyaya yekuti zvatiri kuda kuita kupi. Yeah. Right. So guys, tanga tichitaura nenyaya yeupdate. Tanga chipa nyaya yeupdate yezvaitwa nediaries so far. Saka chimushini chandandichitaura kuti munogona kutenga chimeshini. Anditika mondiregerera Fanchoga aripo panapa. Fanchoga we. Anditika chimeshini chandandichitaura kuti munogona kutenga. Anditika moita moningira moita ningiki ivudzi. Moita ningikiri motengesa airtime. Anditika
motengesa airtime kwa masimba siyana nemurume wangu mani hazvinei ndosaka vanya chizopinza murume wangu pasingakwani. Let's talk about me. Ndiri pa-Facebook, right? Machine ushu. You see this machine? You see this machine? You see this machine each? Guys, you can buy this. Watengesa chinhu chako. Urida kutanga kuita business rako. Andichika. This, anumona magarira ndakangoita ndakatozvigarira pa-camping chair. Andichika. Ndakatozvigarira pa-camping chair. Andichika. Each chimachine each. You can buy this ningirikiri machine ushu. Anditi unotengesa airtime, unotengesa magetsi, unotengesa dish. Andimona iwo chako chete kana airtime ichitengeswa siyana ine vhudzi rangu guys, siyana ine cho ine vanchoga. Wewe makuseka vanchoga, siyana ina vanchoga, siyana ina vanchoga please. Antika kana uchitengesa airtime ye 5 ningirikiri ye 5 rand. Andichika iwo unobva wawedzera chi 1 rand pamusoro, vamwe vakutowedzera kana 150, vamwe vakutowedzera kana 2 rand. Andichika because sometimes unaruda airtime kwave manheru, mashopa avharwa, hakuna kunotenga airtime. Machine weflash ushu antimaona vanotokupa nemadiscount acho sometimes ipapapa. Iwo wotenga chi wotengesa wedzera marand ako. Magetsi munarutenga 50 rand. Antika iwo wotenga magetsi wotengesa magetsi 55 rand. Animaona magetsi anenge ava 55 rand. Ma5 rand esai ari kuya kwauri. Antimazviona ari kuya kwauri ma5 rand esai ari kuya kwauri. Antimazviona saka ndinoda ngozama tionesane tisimudzirane. We are sick and tired. Anditika taneta nekuona makuhwa, taneta ati zvekumakuhwa sisi zvakabuda mustaira guys, zvekutukana zvakabuda mustaira kudhara guys. Vanhu hondo vakadziona vakaneta nadzo. Yangu yekuti vanhu vatsvage mari, yavangu yekuti vanhu vaite business. Antimaona iko zvino izvi yangu yekuti vanhu vaite business. Antimaona kwako. So madiaries kana uri pano uri mudiaries ndiri ameno vachiita basa kutora mascreenshots handina basa nemi, but pachawana 2-3 vachabata zvandiri kutaura ndo vandiri kungotsvaga ivavo. Andika machine uyu unoita 1.5 but kumwe unogona kuona uchiita 1.3. Andimaona ibusiness raunotengesa uri pamba vakatongoziva vanhu ende vanokupa anonzi machi maposta achona ekuti unongonamira pagedhe pako kuti flash pano. Flash inenge yakatonyorwa zvese zvainotengesa. Vanhu vanotoziva kuti tisori tienda kumashops kunotenga magetsi, vamwe vane usimbo kufamba, tinongotenga magetsi tiri pamba. Izvo zvinichitaura nemi kudai so panogona kuti mumwe munhu anotopinda ipapa vachitoda magetsi e1000. Animaona magetsi e1000 inini paevery 100 rand 5 rand, paevery 100 rand 5 rand. Saka achida magetsi ake 1000 ekuti maybe apedze mwedzi, imari yako wakagara kumba yekuti unongobaya magetsi anokupa mita namba. Chero ari magetsi emunicipality, chero ari magetsi eEscom, chero ari magetsi echii chinongotengesa ichi airtime dzese right. Pakutengesa airtime inonzi easy airtime. Pane chino inonzi easy airtime ine profit kudarika na Vodacom, vana MTN straight, vana Telkom straight. Pameshini ushu panobuda airtime ye easy ko munoiziva ndinoti easy airtime. Easy airtime kana uri iwe South Africa uri kuitengesa inokupa airtime, inokupa profit ye 2 rand pa airtime yatengwa. Saka that's enough profit. Airtime ndo chinhu chinotengwa. Airtime ndo chinhu chinotengwa zvoti per day you can sell airtime ye 2000, 1000, 1.5 because vanhu vanenge vachingotenga airtime. Vanenge vachingotenga airtime. Antimaona. Saka iwewe unenge uchingoisa chi munhu akandoda Vodacom. Easy airtime inopinda pama network ese easy airtime inopinda. Saka iwewe munhu atindoda Vodacom, iwewe uchamupi Vodacom, unongomupa easy airtime yaya. Andimaona wamupa easy airtime yaya watove profit yako ye 3 rand because easy inokupa 2 rand plus 1 rand extra, watove 3 rand yako profit. Andimaona watove 3 rand yako profit, watove nayo inobudisa every man ngikirima inotengesa easy airtime inopinda pama networks ese. Izvo ndikakubudisira airtime apa ndikaikanda apa ndikati anoda airtime iyo, we MTN aita first kutora inopinda, we Vodacom aita first kutora inopinda, we Telkom aita first kupona we inopinda. Animaona saka you can buy this. Motenga kudi kuita zvinhu zvenyu kutengesa muri kumba. Regai kuti mungochema muri pano chinoiswa kumagetsi unochaja. Handiti chaja yacho ishi unongobayirira kumagetsi womeka shadi bhatiri rako riripo. Handitika
Shino paunotenga iwo machine vanokupa ningirikiri, vanokupa maslip achona handitika handiti muri kuona slip yacho iyi wotisa slip yako mukati paunototenga paunotobaya uchitotenga magetsi anenge atengwa apa chototi grrr chiburisa slip yako wotopa munhu slip yake nemagetsi ake akatarisa kana iri airtime yake achiona kana riri dishi iwe unotobhadhara straight usina munhu anamboenda kulaini kunomira line abhadhara kwauri kumba dishi munhu anotongobhadhara zvabva zvapera. Saka ndoda kuti tivhare nyaya yekuti tirambe tichingokumbira yekuti tirambe tichingoti diaries vedu wenda ndibatsireiwo ndaita dambudziko rakati tabatsigwa zvakwana amuzvioni yatime yekuti tidzisana kuredza time yedu yekuti tidzisana kuredza hakuna chinonyadzisa hakuna mari inonyadzisa ndataura nyaya yekuti tengai mazai vari South Africa ndisitiri kunyanya ndihodha mazai yako makuseni box remazai riri kuita 280 box remazai 280 box rinenge rine mazai ndingati mangani akawandisa rinenge rine 12 crates mukati 12 crates kanchiti 12 crates macrates akagara nakudai so anenge ari 12 mukati imomo handiti watotenga box rako remazai wobhoilisa mazai ako kutaxi rank makomba akufamba vanhu vakukwira makomba achienda kwavanenge vachienda iwe wotengesa mazai ako zai iro riya kana ukaricalculata riri muchitray risina kubikwa rinenge chita 50 cents pakana vakutengesa rabhoilwa 2 rand vamwe vatoda 250 ani mazviona. Saka ukahodha mazai ako 50 cents wanoita tengesa razai rako 2 rand kana 2 rand 50 wawana profit ye2 rand kana profit ye2 rand 50 it's enough, it's okay kuti iwo haukwanisa kuti hauzoramba uchikumbira handika iko zvinezvi mabhero anga achivanhu anga achitengesa mabhero vachidi winda yakupera kuti dzimwe nzvimbo handiti mabhero akato season yacho yadzika yanhani takupinda mune chimwe season inotevera handiti mazviona yesama kune vakangwara zvinhu zvesama right now zvichakachipa zvichakadzika kana une kamari kaunga kasungirira handi uchiti ndoda kuenda unodya maprons kwanga kasungirira kaka chitora mari iyo uchimhanya mutumashopu unotenga masendos iko zvinezvi anenge akawa nemusana ukapinda mamist price chaimo mist price chaiyo unoona zvinhu zvinenge chita ma30 rand 20 rand masendos because iwinter handitika saka sama zvinhu zvesama zvinenge zvakadzikiswa saka kana uine 500 yako unohodha zvinhu zvemari woya nazvo manje apa 2 weeks to come inenge yasama wotanga kutengesa maexendus aya 100 rand kana 150 rands awakatenga 30 rand because vanenge vakudzikisawo zvewinter vakukwidza zvesama zvinenge zvichingodai antimaona. Saka ndatisimudzirane pano makusenseni gwinya riri kutengwa magwinya ari kutengwa mukoche magwinya ako bucket 20 liters yako yemagwinya 20 liters yemagwinya aya isusu kunoku kwatiri inotiburitsira 250 anditika so tinoita about kana 3 buckets dzemagwinya iwo tanga ne1 bucket magwinya anongoda flour anditika 2.5 yeflour that is almost something like 20 bikisa then sugar chete wobika magwinya ako otsvaga pahotspot mafura nevanhu maplastic ako wakona anotenga gwinya 1 magwinya vanhu anotenga 5 6 7 10 vamwe havatengi chingwa vanhu muno vanorarama vanotomwa chine magwinya ukangosika moti unotengesa magwinya vanhu vanouya ndati matrotters handika matrotters enguruve kana emombe matlakwana muno anzi chine nechishona mazondo vakatoziva kuti apandikisa mazondo apa I tell you vanhu kuna neusimba hwekubika vanonge yavotenga mazondo iwo chingobika mazondo ako panze pamoto chikwatisa uchisa mhiripiri yakawanda uchivapa vachinodya vanongonobika vanodya nechingwa votonodya nechingwa kudzimba dzavo andimazviona. So guys amungakundwi nevana ava naprincess ava matomatoes ndataura ndikati ukamukira kurengi kuenda kurengi kuri makuseni ukanomira parengi makuseni vanenge vachihodhesa necrate vanohodhesa necrate vahodhesa necrate kudaro wohodha matomatoes ako hauchaite kutengesa uchiita ekushunyira aya woise kuisa muplate uchisa muplate uchironga muplate wosa neonion yacho pakati kana tine green pepper matomatisi ako kana 4 1 onion 1 green pepper 1 red pepper handiti kwakutotengesa zvakadaro iko zvinezvi ari kuti dhurei because iwinter zvirimwa zvenyukura zvokumhanya handika saka plate iyo iri kuita 20 rand to 30 rand handimaona wototengesa haushaye munhu anotenga kana maplates ako kana 5 kana 10 pazuva uri pamba pakwakagara ako uri pagedhi. Saka nandiri kuti team South Africa handitika please nyaya yekuti wakumbira mari yerent mwedzi unouya handina mari yerent wapiwa mari yerent ko mwedzi unouya wodzokazve here woti ndokumbirawo zvemari yerent zviri nani kuti ukumbire mari yestart kuti utenge kuita chimwe chinhu une business idea yako
ndine business idea yangu yandinayo asi mari yesati handina. That is very much understandable. Pane kubva wakumbira mari yerent uchapuwa mari yerent asi mwedzi wawo unouya hapana chawati watanga kuita uchatanga wotanga zvodzoka kuzokumbira ndawakuchinja group wakuenda kune rimwe group kuti hanzi ndakunokumbira. Saka ndinoda kuti tingoencourageana. Hakuna chinonyadzisa guys. I think I once shared my story with you guys kuti ndichava South Africa munomu ndakatengesa mvura cheshe ndina ndiri one Zimbabwe kama itengesa mvura machangari ndio system yekutengesa mvura maZimbabwe anonyara ndaitengesa mvura ndio kuti ndakaisa mfridge yakafreezer kuchipisa ndo makuseni ndoenda naye mvura yangu ndichinotengesera kaisa makula box mvura yaitengwa iyo mvura ndinaitenga 3 rand inda kuitengesa 10 rand ani mazviona. Hakuna chinhu chinonzi chinonyadzisa. Rega kuda kufananidza nguo nedzatarubva nokuti hatizivi kuti vamwe life dzavo dzakamira sei. Iwe ita zvinhu zvinoita kuti mhuri yako irarame, ita zvinhu zvinoita kuti mhuri yako ikwanise kudya ichiguta chete. Zvokutarise ningi kana kuti utye kusekwa namai ningi. Pamwe mai ningi murume wavo vanoshanda basa rakanaka rinenge richipa mari kuti anokwanisa kugara kumba vasina chivanomuka vachita kuseni. Iwe murume pamwe ndiconstructor ndibuilder. Mabuilder anoshanda nekuti kana pachinge paita basa dzimwe anogona kuti kana 3 months pasina kana basa rinenge ramuka. Animaona woda kuzvifananidza nyaya yecompetition. Madzimai madiaries ngatisiye nyaya yecompetition. Run your own race. You are not competing with anyone. Iwe waona munhu auya mainingi vauya kumba kwako vakachitaura kuti ndakatenga Brazilian nezuro. Iwe hauna mari. Kamari kako kasungira hauna chauri kuita. Wakutora mari yafunga kuti utenge kuita business nayo wakuda kutengawo Brazilian kana Peruvian kuti ukombite namainingi. Stop it. Run your own race. Ndionoziva zvinangwa zvako. Ndionoziva dambudziko romba mako. Ndataura ndikati vamwe venyu mugere pane malendi. Land chaiyo. Hakuna chinokutadzisa kuti urime muriwo. Rima vegetables. Rima vegetables utengese. Rima vegetables. Munoziva kuti ndinorima muriwo. Ini ndinorima vegetables. I grow vegetables. Inini personally ndakadai so. Unfortunately hangu kuti side ndinogara hakuna munhu angati anodya muriwo kana kudii but anditengi muriwo. Wangu muriwo ndinorima ndoga. Handisi kuudza izvo zvokunyepa. Uyo muriwo wamuri kuona. Wena pandakaurima muriwo maona ndi ucho asi makuwa muriwo anditenge muriwo anditika zvokutoti kuva mwenye kana muchitori neland vanondoziva kuti muriwo kwamainingi hakuna kusina maZimbabwenzi anotouya chitodawo muriwo 10 rand uchivasungira muriwo 10 rand uchivapa uchivasungirawo muriwo 10 rand uchitanda muriwo uchitodaro. Anti mazviona adhani kuti umirire kuti uenda kunotsvaka kunotengesa muriwo unoburisa 10 rand kuti utenge muriwo iwe lendi unayo. Rima muriwo utengeserewo vamwe mavegetables. Team South Africa tanyanya kurelaxa because tinongotemba kuti tichapiwa. Tanyanya kurelaxa because tinotemba kuti kune team diaspora inotumira inobatsira. Tinombofungirawo here kuti team diaspora ine mhuri dzayo nayasikana. Team diaspora ine maproblems ayo ainenge ichida kuti itewo maproblems ayo. Team diaspora ine hama dzayo dzainoda kuti ibatsirewo hama dzayo. Ngativanzwirei tsitsi vanhu afa. Of course pane need yekuti panoda kubatsirwa andika unobatsirwa anditika unoya nenyaya yacho vanodi vanopindura vobatsira anti mazviona but zvimwe tigoti kufuneral totitara kuti chituna chakwafiwa kwaita accident bodi doda kuenda kumusha apa notorongera vanhu kuti bodi doda kuenda kumusha apa hauna funeral policy apa hauna kana cent kuti nichabatsirwa unotorongera vanhu iwe kuti bodi ndoda kuti inde kumusha. Guys, let's be serious. Wapedza zvogoti magetsi angu akupera ndikudawo magetsi chaiwo uyotaura kuti ndakashoterwa mari yandakabata ndeiyi ndo mari yandakabata ishi ndo mari yandinayo asi ndikuda kuti zvinhu zvangu zvidai vanhu vanokunzwisisa. Ndo mashoko nango nditaurewo hangu muzara nhasi akawanda mabusiness ideas atinogona kupanana sevanhu vechikadzi. Kana une mari dzako guys muri kungona chiposta pano andika uyai mutenge bhutsu uyai mutenge mahandbag uyai mutengese madress ndotengesa ini madress pano zvamunoyasoziva. I'm selling shoes, I'm selling dresses, I'm selling handbags. Ini pano tengesa munoziva zvinhu zvando madress andotengesa aya ndiri runner. Do you know that kuti I'm a runner? Ini ndaitengesa zvangu but iko zvino handikwanisi kutengesa zvangu nokuti handikwanisi kutravela handina kwandokwanisa kuenda. Kune vaya vakavharirwa nelockdown vari kunyika dzataimbonotenga zvinhu tichitengesa kunoku handika ndikataura ndipe ndikutengesere nditi rana wako ndiri kutengesa ndiri kudhilivhara izvozvi iye ari kungotumira zvinhu kuno
inaunza zvinhu kuno indotengesa handika maka price ndoisawo yangu handimaona kana kuti oti ndatumira zvinhu izvo izvi ndezvenyu handimaona izvi ndo zvangu chinongodiwa kuvimbika chete handimaona wotengesa zvinhu zvezviya womupa mari yake womusendera mari yake bheki nokuti akavharirwa nelockdown kwaari hakwanisi kuya handimaona nditori rana ini weumwe munhu ende munhu yeye mudhayaries futi handimaona sometimes ka pane pekuti kana kutsvaga mari you swallow your pride woita zviripo kutsvaga mari hakunyadzisi tine problem yevakadzi isusu masimba tinoda kukombisa nevatisingazivi kuti vakabva kupi vanoita nezvei tinoda kukombisa navo tinonyara kusekwa tinotya kutukwa tinotya kudii ndosaka tichizotaura mashoko ekuti hanzi team diaspora munoziva tii yamunotaura team diaspora vazhinji vachinoshanda mumahospitals mahospitals munoitika chii mahospitals munoitika chii vede vakunipa mascreenshots wangu imbomira kunipa mascreenshots chimbomirai tikumbotaura zvinhu zviri serious kumahospitals kunoshanda varwere vanorutsa kunoshanda varwere vanozvitira tsvina vanenge vachirwara vanobata because vari kuda mari iyoyo vapedza kubata vachida mari iyoyo handika vane zvavanofanira kuti vakavhewo antimaona and then we start asking for mari idzodzo takuvaseka futi danzi vanoita basa rekusuka machembere antimaona but ndivo vari kubatsira ndovari kubatsirai ndovari kutibatsira ngatisadaroi guys let's not do that, let's have a heart vachisuka machembere ikoko iwewewo itengesawo zvauri kutengesa kunoko problem yandataura yekuti mazimbabwenzi tinonyara tinotya kusekwa usafananidza nguo dzako nedzatarubva handizive kuti the next person anoga handizivi kuti Cynthia Skuyu kumba kwake anochengetwa sei murume wake anomuchengeta sei anoshanda basa rei anosvika zvichida murume wake ane ndimilioneya ane mari inotyisa haatobvumidzi kushanda handiti mainhiya Melly ndakuda kuswera kukombita naCynthia hanzi Cynthia nokuti ndazomona dai sone inotoda kutokuta competition hauna mari yacho andimazviona ndopanozitangira mweya wakaipa ndopanozitangira mweya wegodo ndopanozitangira mweya wejelasi let's hustle madzimai igore rekuhasila iri covid yakauya iyi yakadzisa zvimwe zvinhu zvakawandisa yakahambula munhu wese guys kuti we should be one, we should be helping each other with ideas, we should be helping each other nemazano ekuti toita sei kuti tikwanise kuti tiite mari toita sei kuti tikwanise kuti tirarame toita sei antimaona ndo zvakadi zvakawirawo necovid zvino kana uchisarira kumasure ina handichadiwo ina handichasivi asi ndangoti ndipfudze chikamu ndingotaurawo antimaona ndangoti ndipfudze andizivi mascreenshots andiri kutogwa ndichitotumirwa kuinbox nainfortunate papa haichitombori nyaya yemascreenshots and handina kana basa nazvo andichiona because I'm here to inspire somebody. Those who are busy taking my screenshots matendedza izvozvi right now anditi those people ukazotarisa munhu iyeye paagereka haana kana mari yerende kubhadhira mukuku anenge achigara we400 but uri busy kutora Melly mascreenshots. Melly ari kuzama kuda kutoti ngatibatsiranei tionesano tingaita sei sevakadzi tionesana semadiaries kuti how best can we help each other. Isu tiri busy kuti toda kutora because anga akaita jangi nhasi anga akapfeka zihamero risingawisiki musoro make toda kutora mascreenshot timatenderedze. You gain nothing. You can post as many times as you want, but you can never change him because ndiri kutoita madhiri rangu ndiri kutongoita zviri kutongofaya animaona madhiri angu ari kutongofaya iwo chingobayiwa nekutora mascreenshots emunhu asina inewo asingatombokucheuki asina kana basa anditika bedwe ngatibatsiranei. Kune vari kutenga goods izvozvi marana ari kutenga goods vana mai machesi vaita mari takatarisa vaya mai machesi nababa machesi vakatenga kuita zvekurana takatarisa vachiadvertisa tichiona iko zvinotirakira vokarona rakatenga senga zvinhu chinda kuZimbabwe ka unoti hezvo vakatenga tichiona manje vachiadvertisa kunona mvenge kuti tichiona antimazviona iko zvino vave netrack rinotakura amene kuti zvinhu zvingani be rana zvongoda kutendeka kukuvimbika kwako chete usatye nekunyara uchadedzwa mashoko kana uri rana uchapiwa mashoko akawanda uchanzi mbavha iwo your heart will be clean uchizotauna munhu wakabira antika kana usina wakabira uchanzi mbavha uchagadzirigwa dzinyaya uchaita se azvina basa iwo run your race do your thing enderera mberi. Varume vari kudzimba uko please encourage ai vakavana mai vakadzi kuti vaite something noupenyu mubatsirane ndomuzoda kuti mumba mufisave kana mumba musina mari mumba hamuna kids nelove chaichaiyo ino haina kids love chaichaiyo yemumba haina kids
kana mba musina mari, because mai vanenge vakamirira kuti baba vachauya nehupfu, baba vachauya neshuga, iwe pamaona kuwana mari musi iwoyo. Ita kuti mukadzi anditika ajoinewo tumagurupu turiko twakawanana mazuva ano tiri kudzidzisana business. Ndakaona kwaJeki uko, Jeki very good stereki mazuva ano ari kutaura nyaya dzekuti madzimai ari kuimpawo madzimai zvisingaiti Jeki Ngarandi, madzimai business rakazodai. Kune magrupu avhurwa paFacebook because vanhu vanoita nehondo, vanhu vanoita nezvemakuwa izvi hazvikupisa kumba kwako. Of course waswera kumakuwa, manheru uchida kuenda vana vari kuti mama toda sadza, unovapa sadza nechi? Waswera kumakuwa. Instead yekuti uteerere mabusiness ideas kuti ndaona ichi chakachipa ichi kwandiri kunoku ndikachitenga kaichi, ndikachitengesa kaichi ndogona kuita mari. Handimaona waswera pagrupu remakuwa, hazvirambidzwa hazvina kuipa. Handimaona, but une backup plan here, une backup plan here yekuti vana unogona kuzovapa, une backup plan here, unenge usina backup plan. Saka please mai macheso kana ndirana vanotakura zvinhu kubva kuno kuSouth Africa kuno, kana iwo nelockdown hatikwanisi kuenda sei, unongotenga grocery revanhu vari kuZimbabwe wototengera grocery vanhu vari kuZimbabwe uko, wobatsana namai macheso vari very honest and very reliable. Vanongoenda negrocery rako kumba kunosvika pagedhe pako kuti tsve zvinhu zvako zvakakwana kuti nke. Pana Tawanda Wesa waya, Tawanda Wesa achienda kumabhazi, but mabhazi haasi kufamba, saka akabva ati plani ndeipi. Tawanda Wesa akatanga kuita zvechirana izvi, ndamupa maclients amunoti mangani, handisati ndawa complain yemaclients so far, handina complain ndaona. Tawanda Wesa anongokuchajai zvinhu zvenyu, kana muchida mongomutumiraini mari okutengerai gosari riya, kana kuti mongotenga zviri zvinhu oya otakura pamba penyu oenda nazvo kuZimbabwe. Moti vari kupinda sei kubhodha, ina handizivi, asi zvinhu hatisati ndatidzwa complain. Vanhu vese zvinhu zviri kungosvika, osvika kumba kwavo odropa zvinhu, kune mukunguru yezvinhu, otofonera vanhu vekumba kwenyu kuti kune gosari renyu rauya, bhegi renyu yamutore, oenda kunotora, imi mari yake mamubhadhara. Hanti mashona because kumabhazi hasi kufamba, iye anoshanda kumabhazi. Handimaona ndozvinoita mudzimai akadi, mudzimai akangwara. Isede kuswera tichingokwabhurana nekuvenga munhu asingazivi asingadli kumba kwako, nekutuka munhu wasingafi wakasangana naye mukati moupenyu hwako, nekuswera uchinyorera munhu wasingazivi kukireta magara pasi uchikireta maghosti akao nekuti uda kutuka vanhu. Handitika ita do something positive noupenyu hwako, do something positive noupenyu hwako. Regai kungomirira mari dzamunozoseka muchituka muchiti hanzi vanosuka machembere. Regai vasuke machembere acho, asi mari painenge ichiuya paya yakambonyogwa here kunzi kusuka machembere, yakambonyogwa. Ini pane nchiti oraiti vandinobatsira kuseri kuzvisinei nediaries pano, pandokubatsirai makamboona mari chinyogwa kunzi kwai maybe yabva paairtime, kana kuti yabva pamagetsi, kana kuti yabva pasadza, kana kuti yabva pamakumbo euku. Inenge isina, inenge chingori mari yakanaka. Handiti ione kugamuchirawo. Handitika saka ndangokuencourage kuti musatye kutaurwa, musatye kuita zvinhu zvenyu nekuda kwokuti kwai muri mucompetition. Problem madzimai tinoda competition, hatidi kukundwa, tiri busy kuongorora kuti mai ningi ndatikuwana kwakasiyana vedu we mawandiro akasiyana. Even vari kudiaspora uko kwachikukoko vawaniro avo akatisiyana, life dzavanogara dzakatosiyana, dzimba dzavanotogara dzakatosiyana, life inotosiyana. Handimaona life yakatosiyana. Saka iwe focus on what you are doing, run your own race, uite zvinhu zvako wega. Handitika uchiziva kuti ndiri kuda kudi kurarama chete, ndizvanangoti encourageani chete, because I know kuti tine kakudzikisirana, tinotya kudzikisirwa, tinotya kusekwa. Dei padiaries pano inini ndakateerera mashoko ekudzikisirwa. Dei vanhu vose vari kusekerera right now, all these people who vari kunyemwerera nekuda kwediaries, vakabatsirwa nediaries right now, vatangawo kuita tunhu twavo vachidii, ingadei pasina. Dei vanhu vari kutambura, dei vana kuda vaya nababa vake vachingoipa ameno kuchinge zvinongadei vachitawo sei ameno. Dei ameno vana princess avengadei vachitawo sei fili uya ameno tingadeiko zvinezvi pamwe skini yakatodonha. Handimona because vanhu vane maalbino anoda mafuta ari special, pamwe dei skini yakatodonha. Dei ndakateerera zvaitaurwa nevanhu. Handimona munozviziva guys, I was labeled ihure iri rinodla mari, muri kupa munhu uyu mari ari kudla mari dzavanhu zimbabva. Wandakambobira dhololo hapana, PYV 11 rokuti ndakabira ani hapana. Mukandituma kuti ndaunoisapo ndinongonosvitsa ndoita ndobaya life, ndabaya life futi ndotukwazve. Uri kuitira life iyoyo kuda kuoneregwa, kuda kuonekwa. Saka ndodii, but zvimwe zvinhu you end up wangonyarara because munhu anotaura izvi zvokachizozvitari. Saka munhu ari kuti imbavha ari kukutuka kuti uri mbavha iweka, kana kuti ihure. Munhu ari kuUK haakuzivi nanambovhera ndakatsika kuUK, haatokuzivi, haasina mbosangana newe, but ukamunzwa achitaura chihure chako unoti kuda mama muchihura mose. Ameno ukamunzwa achitaura zvinhu zvokunzi wakaba ungatoti kudama anga aripo uchiba.
hauna munhu wakambobira, handina criminal record yekumbosungwa kuchinzi wakabira munhu uyu wakazodai, handina. Asi zvinozara nditi ndikadangogara pasi right now ndichidangowachisa wandada kuwachisa pane izvozvi school rega ndingotaura school wandajaira ndikadangowachisa school right now kuti ndakugara pasi ndakuda kuwachisa school because ndine bhifu rangu naye ndongotaura kuti iri zimbabva iri rakatoba rikazozodai iri zihure rikazowedera kuti hure harichashamisi musavhunduke nekuti hure kuno mumwe munhu ayachema muinbox mangu ndichaposta nyaya yakanditi hide ndiposte hasi ndaiposta hangu nokuti akatukwa kuti hure ukaona usina toudzwa kuti hureka hausati wakurarama mukadzi wese tinongotukwa kuti tiri mahure asi chibata wandakahura naye uya naye wacho kuti zhuzhuru wakahura neuyuzhu habudi asi chihure tinongochudzwa everyday handizvo tinongodzwa daily chituko chatongoudzwa kuti wewedhera kuti mvana hure iro tinongotukwa daily v11 chibvunzai kuti ko ahura nani tipeka munhu chawakahura naye pano haribudi tipeka hazvibudi zvinongotaugwa. So guys, siyana ine negativity, run your own race, start doing your own thing. Ndakaona vanhu mukomana anonzi Adimaya Mosha TV anoita zvinhu zvake anditika mwana mudiki 24 anoita malive ake anditika ari kutoindosa imwe kambani iri kuZimbabwe, mumwe munhu ari kuZimbabwe anotorima mavegetables akamuti ndindosere kuSouth Africa ikoko kuda munhu iyoyo mukabhadhara mari dzenyu kuda farai uyauya farai anodhilivhara mavegetables kudzimba dzevabereki venyu handitika ikoko mapotatoes macabbage machichi matomatoes maonyens amene mabutternut and what not anomaona akatora munhu ari kuSouth Africa akasiya munhu ari kuZimbabwe vanhu vanenge vachituka munhu achiita life yake kune vakawanda vari kutomuona kune vakaona toona potential maari kune ari kutorarama ari kubhadhara imba yake yaanogara handimaona kune vakamupa mabhurugwa majoki handiti mabhurugwa echijoki aya majoki zvinona ndiri palive yake ndakatarisa achiadvertisa bhurugwa ramabhurugwa iwayo echirume achiti mabhurugwa echirume aya kune vakatomutitengesere mabhurugwa iwayo handi munoona haangotengesi nokuti hapana pane profit iripo tiri busy kumutuka. What are we doing isusu as Zimbabweans? Iwe wacho uri kumutuka uri kuita business rei, what are you doing? Business ari kuita nderipi, uri kuita nezvei? Uri busy kutuka munhu ari kutoita mari yake, ari kutengesera imwe kambani achibhadharwa, ari kutengesera mumwe munhu achipiwa mari yake, ari kutotenga apedza ari pari kunodya chikafu chake, ari kunotenga bhadhara renti yake. Iwe uri busy kumushaudha, iwe wacho uri kutuka, what are you doing? MaZimbabwe nyaya yekudzikisirana pasi. Shandai, ngatishandei. Ngatishandei, ndofunga tataura pano maZimbabwe South Africa tanyanyisa basa ratongogona ndere kutukana kuita pull down syndrome. Ukanzwa munhu ari kuCape Town uko kana kuDurban uko achitaura about upenyu wa tongoti vanhu hwaMaria unoti kuda vanozivana vakakura vose havazivani vakasangana pano. Ndoda kukudzai Facebook ezinauka Satani akauya indoda diaries ndatenda ndikanoda kutenda ine vana vese vandakupa history tichitaura kuti makabatsira upenyu hwavo hwane shepo upenyu hwavo hwasimuka. Ndobva ndada kutendai zvakare nekushepa hwangu ini personally upenyu hwakashepwa nemi. If it wasn't for you guys upenyu hwangu ungadei huri mamvenge ungadei huri madhendi nokuti hwanga huri madhendi hwanga huri mvenge ikoko handimaona tatisingafunge of course ndaihasila ichita zvinhu zvangu nchiza ndiri kuguta ndiri kudii handimaona but ndandine potential ndaitadza kuti ndicreate nditene that negativity into positivity ndaitadza basa ndiri kungoswera chichipuwa zvinyaya zvevanhu zvisina nebasa rese uchingoti kwai ndiri kuposta. I want to even vari pano maadmini kune mamagroups I want you to learn this thing andika I'm a living example. I'm giving you a practical a very good example inini. I was admin wokumvengevenge chief admin muridzi waro taipiwa nyaya idzi hauverify copy and paste unongokanda. Don't make the same mistake that we did in the process. Vanhu kwete kuti nyaya idzi unenge wadzitsvaga dzinenge dzabuda samwe iyo yongozouyawo kwauri iwewe waita munyamaka ndiwo unofambiswa zita rako ndiwo rinofambiswa iwe ndiwo ngotiwo munyama kwayakatangira nyaya iyi kuzosvika isvike kwauri iwe akubatwe iwe wazita munyama because uriwe bigger platform waita munyama. Do not make the same mistake that I did. Don't make the same mistake that I did. Learn from me. Dei ndandisina kusimba dei ndakadona but handidonhe zviro zvinhu zvepafesi zvokumhanya. I took full responsibility of my actions and I moved forward, of which of course I'm not here to justify myself to anybody or to clear myself to anybody. Handina basa nokuti vanhu vanofungei. I know myself.
My God knows myself. Ndinoda Mwari ndiye anoti yes or no. Zvevanhu andingamugoni. Ndikata chakanaka stunda kumeso emunhu unengoita chakaipa. Ukaita chakaipa mumeso emunhu still unengoita chakangoipa. Saka ndikoko munhu andinei naye. I do what I do best. That's why I've told you guys kuti ukaona kwandinotaurwa kana kwandinonyorwa, don't come and tell me just watch there wokomenda ikoko wosiya ikoko. Don't bring to me because it's negativity. Inda ikoko unoona wokomenda wamakoments ako ikoko wosiya ikoko kwandiri. Don't bring it because I'm moving forward. Backwards I'll never. And andishekiwi nokuti ndanyorwa nevanhu nego. Ukaona uchivhurirwa even riri ghost account ka watchkei kundi kwakwakti wandikwatei kuuya fia titaurani 1v1 tichibvunza na v11 kuti alright nyaya yangu chitaura ichi ndipowo v11 racho ndipowo wandondivhurira ghost handiti nokuti ndakukwatisa ndinobwezesa. Utona umwe munhu ane real account mumwe munhu chaichai akanzoti kwesere anenge achinyora comment yake ipapo kuti alright iwo wakaitirwewo naMelly wacho hapana pure hatred. Uchibvapo runobvunza kuti mari yematomatoes handina. Mari yematomatoes handina. Uritsvaga mari yematomatoes but wanga uri busy kukomenta. Come on guys, come on. I spoke to Masimba. Mukoma Masimba guys. To Dr. Orapano and now pure approval. But I'm gonna say this. Mukoma Masimba, Mavika Pera. I could see he was not okay, guys. Ndakaita kuchi group chandakaita Mukoma Masimba nevanda eda madzimai vanashanda ku UK yuko vanatoshanda nevanhu vanenge vachiita vanema problems. Ndikati I think ava vanoda kubatsirwa. Mukoma Masimba imbobvuma kubatsirwa. Imboita yekuti mubvume imbotenderai umwe munhu akubatsirei mukati moupenyu wenyu. Handizivi kuti for the first time vakatanga sei kuti vandinzwisise Mukoma Masimba because handizivi. Vakateerera vakakanselewa. I was there vachikanselewa nemadzimai aya. Vakakanselewa Mukoma Masimba kuudziswa chikwadi chinorwadza. Vakanzi if you want to change your life, if you want to change yourself, the only way you cannot do it on your own. Zvekuti anzi vakatanga vachizvidefenda. Inini ndikuda kutosiya ndoga doro nefodya ndodzonikanganisa. Tikati Mukoma Masimba mukatorwa mukamiswa apa. Pakatorwa iye Mhosva TV watotorwa mukamiswa apa. Mhosva anotonzi ndiye ari ku Australia. Imi mochita kunge muri kumbari. Handiti madi kumbobvuma woti mudi muudzwe rubatsiro nevanhu. Mukoma Masimba akasvika pakuona kuti ndaitwa tag team nemadzimai. Anti vakanzi indai kurehab. Mukoma Masimba wakabhukirwa rehab. As we speak right now, handisi kuda kupa mbiri kana kuti kudi madzimai epadaiaries. Saka mbiri ndiri kuipa kumadiaries. Mbiri ndiri kuipa kumadiaries. Handisi kuipa kwandiri kana kuipa kumadzimai aya akabatsira akataura naMasimba makanselas. No, mbiri kwamuri madiaries. Because I could see that there was something wrong even mukutaura no zvese vanongori madisinyongoro pano kwana banyadzi vasingakwani handizivi chichaitika chichanga chitika kwavari. Vakapinda izvozvi right now as we speak vari kurehab. Ndosaka muchiona kuti mazuvano hakuna go deeper. Mazuvano havasi kubaya live button. Mazuvano vanenge vachingokomentawo vari kurehab. Hakuna doro, hakuna fola. Zvinhu zvavaiita vanga vachiita mago deeper vachiita anzima yavo vanenge vachiita mauzalo vanga vari under the influence of something. But isusu tasingaoni tainakirwa instead of seeing the problem kuti moda nedambudziko taitonakirwa nazvo. Antika right now vari murehab. I'm telling you, believe it or not, Mukoma Masimba vari murehab as I speak. He is in rehab. Vari murehab as I speak right now. He is in rehab. Vakapinda murehab. Tikungona matamwari kuti dei vakachipedza madays avakapuwa. Varipo ndavaona hangu mucomment section but asi makuwa. Handika ichokwadi foni havabvumidzi kuita zvinhu zvemalife izvi. Vanogona kungoona savabvumidzira zvemalife nekukomenta. Handika vari murehab zvokuita malife vakanzi hakuna no doro no. Saka toti mbiri kumadiaries, mbiri kwamuri nokuti ndeimwe life iyi yanga itochirasika lost ship. Mukoma Masimba vakangwara vane intelligence but dzanga singasaoneki nenyaya yezvinhu zvavanga vachiita. Right now as we speak vari murehab. Kana vodzoka vanenge vava munhu tinovimba kuti vanodzoka vakatita vatizi vanenge vava munhu ave clean votenga because chero kumba kwako kunga kusisina peace. Kumba kwavo nemukadzi wavo vanogara naye kwakusisina kana peace kwakusisina. Yanga yave hondo because mukadzi yanga yangove hondo every day. Saka tinotenda kuti imimi madiaries you made it possible. I don't know inini handikurumidzi kugive up pamunhu. That's me. Handikurumidzi kugive up pamunhu. Handitika
So he was going through a lot. Kune vakataura navo makancelors ari pano vanokudza kuti mukoma masimba panguva yavaigara vari palive papa. He was going through a lot, but because hativatori serious taingofunga kuti munhu wemajokes nasana nenyaya yauyu mangwana vaya nenyaya uyu vachitaura nyaya idzika vanoda zvavari kandi takazonzwa zvakawanda vakavhura takanzwa a lot zvokuti we were shocked kuti muri kufamba sei, muri kuzvigona sei, makatakura sei zvinhu zvamunazvo izvi. Vaitofunga kuti panapa ndikatouyawo ndikati amalive ndichitaura nevanhu chididi kuda pamwe handizi kuti vanenge handizi kuti vaifila sei, handizivi andimazviona. But he was going through a lot iyo yanguva pakuti vawane vavaiudza hapana vakazita open up vaitwa vafaswa nemacancelors vachizwa chokwadi ndopakazita open up kuti izvozvo zvinhu hazvinandomirira mushe zvinhu zvakadai nyaya dzakadai dzikadai pakazadai ndopakazita open up andichimaona. Saka ndiri kumadiaries, please tiri kutanga vhiki rinouya andichika itai ranai reon race tsvaga zvokuita ndizvozvo. We could see kuti he was not okay andimaona. Tsvagai zvokuita, tsvagai zvokutengesa, tsvaga chekuti urarame, tsvaga chekuti uite. Asi chikuru chandandafambira pano ndechekutenda madiaries kuti munondigonera mufunge, makandikoshera ndeya tatelicious ini yangu munondigonera mufunge, makaita henyu vanhu makaisa masmiles pameso pevamwe vanhu, makawaipa out matears evamwe vanhu mukareplace nesmile. Vamwe vanhu vadi vabo, vamwe vanhu vakugona kushandira vachiita zvavanoita. Fodya vari kuda fodya yekutengesa muSouth Africa, uyai ndikupei contact yemukadzi ari kutengesa fodya, ari kuhodhesa fodya, ane fodya yakawanda. Mudzanga wefodya uri kutengeswa black market iko zvino 5 rand, hanimaona 5 rand. Saka iwo ukaihodha ukati ma5 rand ako fodya isi kutengeswa mashops right now kuno South Africa. Saka is good business uchitengesa zvako fodya yako zvinokufambira zvinokuitira, hanimaona. Tinoseka ndaona hangu munin'ina wangu Chiera akaburisa song yake andichika ari kuzama, tinenge tiri busy kuseka, tiri kuseka, ari kuita song yake, she has now go took another side, another direction. Akati ndine voice rekuimba, I've done this before, let me go back into music. Ndimboona instead of supporting her tichimuudza pano kuti aiwa Chiera kutomutega aiwa apa I think they wangu ambodai apa isongwi tichimpoma zvinhu zviri positive ka tiri busy kuumburuka kuseka. But ndoda kukuudzai rimwe gore, probably gore rinouya chairo ka tichange takutoshamisika, atoenda kure nemusic yake, atoenda kure nezvaari, because mazimba what we are good at is kudzikisirana, tiri ngodzikisirana chete. But azama arikutozama kuti zvita ndine alright what Muchiera mamuzachi zvitaura kuti ndiri hure ndinoita fugunde andi asakati no ndine voice, why can I not sing? Handimona akataka kusi instead yekuti titi wagonesa tise kuchire maoko. Ndinoona hangu macomments andikomenti hangu, asi ndinoona vanhu vari kuseka, vanhu vari kudambuka chiuro ichi. Macomments acho ndeyekutodhisa kuwisira munhu pasi. Vamwe manaka one day muchashamisika mumwe munhu achisunga. But tinomuudza kuti gadzirisa apa Chiera. I think she's open for kuudzwa kuti apa dei wanga wadai ko apa ukadai semunhu ari kutanga. Andimona tinoga zvakafanana nesu kutanga padiaries. Why diaries iri yenyu nichiti kuvanhu munogara muchindikora kuti Sis Melly aiwa apa pamadai aiwa, next time musaseka aiwa, next time kana tidai handiti kugadziriswa, ndimi munenge muchindigadzirisa. She just needs kungogadziriswa. Andichika anoda kungogadziriswa, gadzirisa pakati, you never know. Handimona ndinoona maititi vanotrya vedu way, she tries maititi vaya kuti madzimai shandai, madzimai ngatitei, madzimai vedu way, madzimai ndaona vachitoita imwe video vachiti ndakuda kuita zvokuti ndibhekewo iko zvino because vanhu vanotamba naona. You know, I was inspired. Ndikati mwana mudiki 34 but vari kuda kuto havasi kulimitwa. Handitauri zvinhu zvakaipa zvevanhu kana zvinotaurwa kunzi kuipa, kuti nditaura zvinhu zvakanaka zvinenge zviri pamunhu. Handichika vari kuzama kutowawata kupopota kuti veduwe madzimai shandai, ngatidai, madzimai wana chekuita, wana chekudai, masingle mothers vakafirwa. Vari kuzama veduwe. Take that advice, put it implement it into your life and see, instead yekungotera macomments uchingoti koshinyora. Vane manyora macomments tinokuonai musi wamuchagarirwa pasi nemunhu wanenge wakonana naye kana kuti wakavenga achikugadzirira nyaya
achikunyorera zinyaya reora usingazivi kuti rinobva nekupirichina nekupi, achiriposta vanhu vachiribhirivha achikomenda. That's when you will see and you will know kuti zvinhu zvinoitika pafacebook most of them nyaya dzinobuda hapana chokwadi chinenge chiripo, inyaya dzekuwachisana. But we are busy commenting and bashing before you think uripowo pafacebook. Mangwana inofuma iri kusaidi kwako, inofuma iri kwako. Enemy munogona ngotsikana konzi mukutaurawo munototoda kukuwachisa newe tekoto. And we are too quick to believe zvese zvatinoona nekunzwa. We are too quick kuti ndizvo. Mariona V11 mavaona vakavata nemurume vachiura, mavaona vachiba, mavaona vachiromba. Hapana V11. We are quick to believe everything that we see, that we hear on Facebook. Instead of simudzirane, instead of tsiurane kuti atizvidi, atingazviende, atizvidi, takazviona izvi takaneta nazvo, atitodi, atisikuda kuzvinzwa. Tiri kuno kuchidzira moto, tiri kunotora parafini chinodira. Ipapo ini pangu ndapedza. Madiaries, thank you once again. Mwari wakuitirai zvakanaka. Food for thought. Garai pasi mufungisise. Matinofambawo musati mamhanya kuenda kuno kuchidzira nekunokomera nekudifo munhu wasingazivi nyaya dzinenge dzichitogwa tichidi. Tanga wazvibvunza kuti but is it true? Ko chiti pa V11 nacho riri papiko? Ko V11 tipei ka V11 tachinge taona. Then ndigostangira ipapo aribudi zvekumhanya nokuti panenge pasina kuwachiswa chete. Just because indakawachiswa nemaghost accounts. Hapana munhu akada kundifesa ari pafair. No. Ghost account created a group rakatonzi ndirameli kuti ndakutori creator, ndakutorivhura, toda kumuwachisa. Kwainotogwa mapictures angu kare ndiri mwana muduku agonyorwa, agopostwa, agodi kunonzi kuwachisa. Behind those ghost accounts there are people. I would like to believe with some of the people vanhu vari kudiaspora they've never met Melly in their lives, but ukawanzwa vachitaura so unoti vanomuziva. Ukawanza vachimupembedza kuti akamutora murume wemunhu. Ko uya kana mukadzi wacho akatorwa murume wacho mumisi, mukadzi wacho nauya apa taura kuti uyu akatora murume wangu ushu, uya naye, uya mota mazana kune asina Facebook. Ko sei asingabudi pachena hawanikwi. Mozvikontracta momboposta nemunhu wacho munoti akatorwa tiri vadiki mozobudisa zvitachembera asi moti saka which is which? You want to know the truth, ask muridzi wenyaya anokudzai zvake nyaya yake. Saka Facebook ye ndakoti ndikutsiurei. Unotoona mumwe munhu waunototi ko uyu munhu achinokomenda panyaya dzavanhu wachibvunza kuti nyaya iyi ndechokwadi. Chimira musi wazvinouya kwako wacreategwa wagarirwa pasi wayanzokreaterwa. We are not saying kuti you are perfect. No, I'm not perfect. I have my own flaws semunhu wenyama. Tese tinawo. Tese. I had. But zvimwe cho notipesera ungoda kuti ndingosiyana nazvo because I'm fighting ghost. Saka zvibetserika zvobetserei kuti munhu asingasi musvika musi wacho uya wari munhu tozobvunzana kuti ko iyi wakaiwanepi chati tiudzane tipe V11. But kana chingori ghost aiwa kwandiri hau exist una basa ndosaka daitoseka and they never stopped me and they won't stop me. That's me. I'll go forward. Vakatarisa tikutongoenderera mberi. Saka guys, it's time for kusimudzirana mune zvinhu zvakanaka. Kanzimbavha akaba anotobira vanhu anodi musamupemata anoda nhambari dzavano kudiaspora. Come on guys, I had a live diaries. We are celebrating 6 months of diaries nemusi weMonday. Ndaposta cake up. Before 6 months, how was I surviving? How was I not driving in that skorokoro? Mamwe zvimaskorokoro ezvozvi. Was I not driving skorokoro yacho? Was I not living in a house? Was I not eating? Diaspora yabigwa mari papi kupi ikatenge mari unonyatsana kuti zvacho hazvina kana sense. Look at the person who's saying that. Look at the behind that ghost. Ukazoda kuti buda neaccount yako chechoonaka unotonzwa tsitsi kuti mwari ndiregererei. I've got nothing to say kumunhu akadai. Munhu anotodawo rubatsiro, munhu anogona kutobatsirawo ini personally ndakadai. I appreciate munhu anyazondiziva in life anoti ava tovaziva mai ava in real life yave yakamira so then ndinosumudza maoko. Noti munhu anenge asingakuziye. Ngatitogei kudaro sikana. Apana paFacebook ndepekuinspirana noti kutadzana zvishanda nekuvhairirana. Zvandinoita isi ndezvekumba kwangu, zvandinorarama ndezvekumba kwangu, hazvinei nevanhu paFacebook. Handiti chikuru rudo, chikuru kusimudzirana, chikuru kubatsirana, chikuru kuonesana, tichienda mberi takadaro chete ndo chikuru. Zvimwe zvese izvi izvi zvakatosara munguva yaSmith ichitanga. Handiti maona. Saka guys, ndinotenda hangu
musi weMonday tinenge tine chichita 6 months padiaries. Ndo patinenge tichita 6 months tichiona kuti takucelebrata 6 months yedu. Tinenge tina mai chisamba pano tichiita zvatinenge tichiita. Ndaibvere nyemai tichiita zvatinenge tichiita tiri panapa handitika. So guys, ndozvandangoti tidi tionesane, handiti tangoti tionesanewo ipapo kuti ngatibatsirane instead yekuti shaudhane tichitukana tichiita zvisina nebasa rese. Let's do something chiri positive neupenyu hwedu. Handitika that way tinobatsirika. Handisisina hangu mashoko akawanda newaya ndinoti bye. Thank you guys.